nitakuona sisi wangu wako, yani mwana wangu ajita mkwasha akishada mwana katika kwamba sei anataka na senda ndio visebo wale wana tu sasa ndio wao walipata nyanya yangu huko ana tu anamiraze ule mkomana ni msikana Yewani wana wacho wazee vijue kuje tuende hiyo mpango saka ndizviri zvekutaura kunonata zvakaitika inini mudzimai wangu kwandiri nokuti atedza kutsana tiripo tu ndobva aenda kwatete vake anditi funga pasera ndo ndatoera kupi kwatete vake kuti ndatitese tigadzirisa saka tete vake vakabva tumirira mama ambuya vangu vanga tumirirani mama wakauya toita tochigadzira kuti nyayani nditi andati alright saka ini ndakange kuna machingodzokera muchimonani uyu mudzimai wangu asi ari kwatete vangu saka ukuzvaira kuti ndipapate saka mama wazodzoka ini basa ndo pandakazongoa asina ndakatomirira kuti tigadzirisiwe natinawo kuti nyadi tese ndopera ndopandakazokutambira asi ninangwa chaunonduka badadedzwa kugara hatina kuuya ndo vandadedzwa kuno kusaka ndo pasina zvese uenda kuenda kuti kana dhora so nhasi kubva musi iwoyo waziva kuti makuzoenda kumatare mazvidini mune zvimwe zvamakazogadzirisa here handingangoti inini nemudzimai wangu handiti kugadzirana kwedu sitiko tikutaura tese kutaura tese tikutaura zvese dai wakwandotaura kuti tikutorova mabonde nadzimai vangu kutori mukadzi nemurume ndokutokuita nokwatinokwatotoita so hapana nyaya takagarira panapa vatezva vakuda pfuma yavo kana zvekunyengana muchihwandirana nemukadzi wako muchitaimirana kuti vanhu havasi kutiona here iwe ari mukadzi wako hatikurudzire zvinhu zvakadaro kuti vanhu andokwa feya vachida vanhu vasingade mukadzi wako iwe ukanzwa kuti mukadzi wangu ndinomuda tora mukadzi wako ukaona vanhu vachiuya kuno kumatare vanenge vachirwira kuti ko vanhu havatadzirane vatezvara kuti inini kutadzirana kwenyu ndekwenyu ini ndinoda pfuma yangu handinokwana makava muchaja here mukwasha kugara kwaaita nemudzimai wake kubva musi wokutanga kusvika nhasi makunobatirira pekuti vatadzirana ko vachiwirirana akakuitirai chii akabvisa tsvakirai kuno akabvisa tsvakirai kuno ndobva magara naye kasemwana wenyu kuti vari kuwirirana nemwana wangu hapana chakaipa handito zvamune muchiita but mukwasha mushonga wake anoda kuita achiyeuchidzwa mukwasha ndinofa kufa kurara ndoda kupandadya pfuma yemwana wangu zvishoma zvauinazvo uya nazvo mune mamupevhera wei mamuvhurira kuti azive kuti hazvisi kudiwa kuti ndiunganidze ma1000 zvandawana zvishoma izvozvo ndinofanira kupa vatezvara vangu vakamupa here listi rekuroora riri kupiwa listi rachona zvakaita kuti zvinhu zvaive mumba zvese ndiva zvangotsva zvese ka1 kebheni pechuo zvakatsva zvoiniki daidaibatsira nemumwe usatambise nguva yeupenyu unovakadzwa kani so you're wasting time handimvura wangu yeje ndikukurudzira kuti kutambisa nguva ukaona muchigarisana kuti umwe ari uko umwe ari uko zvamuri kutsvaga muchazvozvowani handiwakwa
Yori kwagara ndakamukaurisa akati achitorohwa nevarume vamazuva ano havadziseke. Handinokuwa mukadzi anochengetedzwa newe muridzi wake. Be very sure kuti sipo yagezesa ndiwo waitenga. Handiti chikafu chadyiwa nevana vako chatengwa newe. Ukaona vana utiona zuva rapfuura usina kupa vana poriji rekudya, iwo vachidya poriji, uri kutengwa nani poriji racho? Asi inini ndandakatongomiswa na imi tete mukaona mwana auya kurumidza kugadzirisa nyaya dzemwana nemurume wake. Hadzidi baba ava, hadzidi mai vavo, dzinoda imini. Pane chii chari kutyisa kuti mugadzirise nyaya yemwana? Nyaya yachona yaitonetsa. Yainetsei? Bamnini vakasvika kumba kwangu. Vakatanga vauya first day. Vakasvika ndichiwacha. Vakati tete, handei kumba kuti anetsana namaizeki. Maizeki hanchavadi kumba kwangu. Ndogona kufa kana kuti ivo vanogona kufa. Ukaona munhu auya kutaura izvozvo manyai. Ndabva nekupolisi. Saka handei vanobvisa zvinhu zvavo. Ndikabva ndati alright, mirai ndipedze zvandiri kuita tiende. Ndobva vanditi mirai ndimbomhanya kubasa kwavo kwavanoshanda. Vakazononoka kudzoka vakadzoka manheru. Ndobva ndavati bamnini kuti muende uko manheru anaya mati hamusi kuwirirana. Madi marara panapa nevakomana. Tomuka tichienda mangwana makusini. Zvikanzi tete regai ndiende. Ndikaona vanyanya kutaurisa ndodzoka. Ndabva ndati alright. Ndobva vaenda havana kudzoka. Ndobva vazodarika vakuenda kubasa. Vakati variko maizeki hatinaonetsana. Ndobva ndanyarara. Ndikabva ndati imimi taimuuye panapa namaizeki. Kumba kwavanga vakugara vakatenga stendi. Saka hapana munhu aikuziva, vaikuziva vari 2. Ndikati imimi taimuuye kuno kumese namaizeki. Maizeki vagare apa. Imimi mugara apa. Tonzwa nyaya dzenyu dziri kunetsa. Handiti murume akati mukadzi ari kuramba. Handiti murume achisimuka mukadzi akabva asvika pamba pangu. Akati tete ndauya. Ndikati iwewe ndaikuti uya kuno murume wakauya panapa. Wairamba mukadzi akati aiwa ndasingarambe tete. Ndobva ndafonera bamnini. Ndikati bamnini uyai kuno. Mainini vari pano. Zveshuwa vakauya. Ndikati chigarai apa. Ndoda kunzwa zviri kunetsa. Imimi nemudzimai wenyu. Bamnini vakanditi handina kuyazogadzikwa matare tete. Imimi mukadzi handichadi. Imimi handei munobvisa zvinhu. Vatete. Chinzwai manje. Baba chimbosumukai padare rangu. Dai panze zvenyu. Ndinoda kukupai pfuma chete. Yemukwasha. Kubva musi wacho wavaitaurirana kuti handisi kutomboda iwe mukadzi iwe kuti ndigadzikwe matare maiguru aitotaura zvekunge svoto nekudini dini handiti. Vabvunzei ava kuti kubva musi iwoyo kusvika nhasi vasangana kangani semukadzi nemurume. Vabvunzei Maizeki nababa Isaac. Kubva musi watakataura nyaya iyi masangana kangani? Ndakambobva ndasangana navo. Ndakangosangana nezuva pavakauya kumba mokusema. Vakazoona vana kureva kuti ava manje toda kutaura vatete ndomatare enyu. Munhu kana auya akatsamwira munhu waanopinda naye mumachira munzwisisei. Saka mutoona vanhu vachizvisungirira. Chii chaitika? Basa renyu redhieta inenge yabooka, injini inenge yakutsva, inoda kukuliwa. Modira kuredu tunhurawo. Handiti ikati zii mochitora vanhu. Vanhu vanoda kutaurwa navo vakuwirirana, kwete kutaura navo vari muhondo. Mazvinzwa vatete? Torai umwe chete pakati peumwe mugare naye. Kusvikira umwewo injini dzadzikama. Movasiya vanotanga kukutizai.
achitsvaga uyu nokuti panoda uyu kana pasvika imapo pakwanisa. Handiti makaona pamunovaona kuti zvaakunyangirana zvanhu zviyani handitika mobva mataiwa hauna kwaunodii achivaviwa kudaro hauna kwaunobenda kusvikira baba mudiki avadi vatsoka. Muri kunzwa chikumbiro changu paari mwana mukomana mwana musikana handiti kubereka vana vako nguva iyoyo hairi kutambisiwa. Kutambisa nguva iyoyo kunokupa kuti mangwana kuzodepa nyika yatiri kurarama tiri mukati mayo handiti haina kumira zvakanaka. Handiti makwa iye uyu ugamba hwekumamaini kwatinohuziva kai visualidzo yomamaini acho iwayo inzvimbo dzenu handiti zvinoitika zvese munozviziva. Mukazochiona manje vakunyangirana vachidai atina kwatinosvika handiti uyana kakagara kumba achiti ndiri mukadzi womunhu hakuna murume anogara achiti ndakamirira ndiri murume wemunhu handiti mapanzo saka hatidi kuti mukadzi uyu iye zvino asati awana munhu anomupurira ngadzokere kumba kwake vagare. Uyu kana achidada nekufa kuti kana inini ukauraya munhu ukada kuzvitonga unotongozvitonga nekuzviurayawo handiti makona. Asi ngozi yawasiya mumusha mako haina basa kuti newewo wakazozviuraya aiyosara chiuraya vanhu chete ndongozi yacho chaiyo iyoyo. Ukauraya ukasungwa usatarisire kuti uchazodzoka kana kuzoziva mukadzi muupenyu hwako hwese nekunaka kunoita vakadzi. Handiti mapanzi unenge watosiya guru ndoda kukuudza 30 years usina kumuona iwanga uchiti paunodira waona mukadzi wako uchironga nemukadzi wako muchidya mari muchidii uchienda kuchinozvishandira wakasununguka ukaona waita zvinhu zvakadaro ukaona kuti tatadzirana nemukadzi enda kuvabereki vake saizvozvo mosvika hakuna kutya nokuti handisiye mukadzi wangu kumusha kwake ndatouya naye mudzimai uyu vatete zvinhu zvakadai but tikurumidzire toda kudzokera kupi kumba kungoma iya handiti akapikira. saka iyi nyaya yevanhu tuwa chiri kudiwa navatezvara havana kungoti mukwacho akazodini vakangoti ndinoda kupfuma yangu vana vaviri zvizukuru kaizvo abvunzwa nasekitari wangu akati vana vangu handiti hatina kumbonzwa nyaya kunzi akaita vana kana kuti mukadzi akaita chihure hatinozvinzwa. So mukadzi kana asina kuita chihure handiti anorambirwei kana sipo uchitenga shoma tenga yakawandisa ukaona vasiri kuda kuita mvura wototi nhasi ndokwesha indega kana iri foam bath woshandisa foam bath kana chiri vachida green bar woshandisa green bar chako kuvakwesha wachitoko muchifara vana vanoda kuchengetwa nababa wavo paeji yako iyi ushandira vana vako handiti kwete kungopa mukana wokuti vana vako vanorarama usingazivi vari kuchengetwa nayo hapana zvaunenge uchiita tukadai nikuti asikatodengo but inyekuti mama vapo vaive vatomiriro netofunge muchete kugadzirisa momu mama asatoita sei vasati vatosvika basi wakazvoita mazvo wakanyika saka mauya kuno muchifara ndati munhu waruda kuti tatakamira amai vatete achidzayadzana mai saka maona tabisa baba ngavachibva titaure dzedu dzemumba imotogona kugara mubhedhi macho kuti mbochaya muchirepura ona vanyanya muridza pito oinaisa kutambo offside atiti mapa tikuda kuedza kutarisa kudzidzisai kuti tirarame zvakanaka upenyu hwatiri kurarama nhasi wakaipa tinomanikidzira kufara but zvinhu zvakatiomera zvisi kumbofara handiti so kana zvichiitika kumba kwevamwe handitika tisayemure zvakanaka zviri kumba kwevamwe zvikope chete uri kumba kwako
Handiti wapoa. Kwete kuwanza shamwari, ukaona shamwari inokupa advice yekuti haasi kukutsura kuti shamwari zvauri kuita zvitora mhuri yako ugare nayo. It's not a good friend. Anokuparadza ipapo. Haisi shamwari iyoyo. Saka shamwari zvandiri kuda ndikuda vatezvaro vadzokorore kukupa list ravo rerowa. Handiti ndodaenda ndakaritarisa panapa ndaitokuudza kuti nguva kuti udai kusvika pakati. Handiti wapoa. Saka iye zvino uchindotsvagirwa list rako handiti unonobhadhara mombe 300 US yekuti baba pfuma haise kunoreverwa kudaro, asi kuita kwangu ndokwakazokupumai kuti mufungidzire kuti aiwa zvichida, but kutadziranaka kwevaviri kunozongodaro wopindira wokubatsirana. Handiti saka unongofanobisa mombe ivo vachinyora listi ravo. Mombe iya kana yabisiwa handiti toitsvagira kuti yapinda papi palist. Handiti tomaka izvozvo kudai. So musi wa19 handiti musi wa19 ndorimwe zuva redare rangu panapa. Handiti so ndoda kukuverekera kuti musi wa19 teta jabhasoni rimwe chete. Tobva apa musi wa26 hatipinde mudare, tinozopinda mudare musi wa3 October. Musi wa3 October unofanirwa kunge wabvisa mombe yatikutaura uzvidzwa vatete. Hakusi kuti kubvisa mombe kuti ari kuripa mhosva kana kuti hapana mhosva yaari kuripa. Vatezva rakuda roora raora, hapana bepa rekutaura zveroora. Ivo vanaro here baba? Vatete vanaro here listi ravo? Vanenge vasiyaka. Musi wa3 tinosangana pano kwasha anenge atounza munhu kubva nhasi musi wa5 kusvika musi wa3 mwedzi wakakwana. Handiti isusu vakuru vevakare vachikura naurangano hwavarapa vaitoziva kuti kana ukanzi une dare kwavatezvara vakanga vasingamboenda manja kungobuda mumba kungotoenda kubira utotakura bhaji ziva kuti chanotonhorwa. Handiti waitoisa chimwe chinhu muhomwe chekuti hameno zvatichanosangana nazvo kudare kwamambo. Handiti asi nhasi uno manje takutanga tataurirana toudzana njere dzakanaka. Kana taudzana njere dzakanaka ndozvotodii ndozvotoita. Kana wachitetera kuti iwe mudzimai wangu ndomuda, tora mhuri yako turu vateta ndoenda kuchitaura vatete mudzimai wangu kumba anouya musi wakati kana kuti nhasi ndakutoenda naye. Handiti motakurana nemudzimai wako moenda kumba. Vanhu vakachenjera mukaona vanhu vanombokutsiurai matara haasi ekutambira mari akashata. Handiti wanzo nhasi hana kuuya kuzokutongai ripa zvakazodai wakazodaiwo. Tinoda kukuyananisai tichitarisa njere dzevanhu kuti vanhu ava tingavaperekedzere here kurambana kana kuti tinovaperekedzera kuvavaka. Saka imi ndada kukuvakai ndorakira maita. Handiti wakona modzokera kumba munogara zvakanaka. Baba ngavadzoka. So baba madzoka mukwasha ari kuda mhuri yake. Zvaari kuda mhuri yake isusu hatirambidzi nyika nakati ari kuda mhuri yake. Otora mhuri yake, atora mhuri yake kusvika musi wa3 October tata anenge abvisa mombe. Ivi muchitipa list renyu riri kupire kana ramakamuchata pfuma mukwasha. Kana vanhu vachiuya kumanyaya dzematare dzemaroro ndochita kuti makatotungamidza mberi. Nhasi unotika chitarisa kuti makanga makamuchata. Handiti mapoa. Saka ndinoda kuti pamunodzoka zvichida akupai mombe yenyu ikoko 300 achipa tete 300 iyoyo tinozouya isusu totarisa listi ramukutaura kuti riri kumba iroro musi wa3 October toona kuti mukwasha kana akupai 300 tora zenyu pazvibike nechichi 300 yashandei toenda tichitarisa listi renyu tichidikirira. Iye mukwasha haafanirwe
kugara asina list navatezvara rekuroora handiti iroro morichubhuruketa mbopa mukwasha pamunouya musi wa3 ari gane rake imi mune renyu totenderana kuti mukwasha adai tozochimuudza kuti roora handiti mapa kurodzerana mumatara kutsiro tsika yedu yechivanhu handiti toda kuti iye aratidze rudo kwamuri rwokuti akagara nemwana uyu kwete kuita sekunge akumanikidzwa nedare kuti roora iye asingade kuroora hatidi vakuwasha vakadaro kana kwapiwa ndo pamunoona kuti tatiri magamba munyika wani unenge uchiti hauna chauinacho nyika yese ichikutarisa manje kuti pasvika nhasi hatidi kudaro tsika yedu yechivanhu munhu akafa 2 days rechi3 tinenge tanonoka kuratsika munhu kufa nekunovigwa 48 hours mazvinzwisisa ukwanata kunopinda mu76 hours 70 hours tanonoka kuchengetedza munhu patsika dzedu dzechivanhu handiti mapa kudhara kwai kusina zvezvekunzi baya jekiseni makazodii taishandisa micheka nebhura handiti saka 48 hours panozoita 3 days 5 days munhu asina udii ndudzi dzichabva pamba ipapo nokuti pane chimunhu akafa chikafu hachichadyika kuti ukafunga kuti nhudzi izvi chidanga yakamhara pamunhu akafa yauya yamhara musadza rangu haicha ndo zvazvaiitirwa patsika dzedu dzechivanhu hazvireve munoona kuti vanhu vakudhara vacho ivavo vakanga vachitoziva health care vaitoziva kuchengetedza utano handiti mapawa saka ngatiitei zvinhu zvinoita kuti tirambe tichidi tichiwirira next court